Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook, Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages atadzoka takakubatirai pachirongwa icho chatinoti Zim Singles and Searching. Regai tibva tapinda mumamessages edu. Message edu yekutanga yakamira sekudai. Hanzi, hello mukoma, inini I am a 36-year-old man. Ndiri kutsvakawo mhandara iri ready for marriage. Cash iripo yekuti kana ndikawana mhandara ndinokwanisa kubva ndatomhanya ndobva ndanoroora musikana iyeye wandinenge ndawana. So far cash iripo yekuti ndinge ndichizoroora it is $5000 ndo mari yandakabata. Inini I am an organized man anoziva zvaari kuda, saka I want a virgin please and nothing else. Kana usina mwana ende usiri virgin, zvatinenge tava kuita ndezvekuti tinenge totanga taita mwana first, then kana wakwanisa kuzondiitira mwana ndobva ndazoenda ndobva ndanopedzisa kukuroora. But kana uri mvana, no, I know what I want. Inini ndiri kuda musikana uyo anenge aine chest inenge ichiri kubaya. Thank you very much. Kana kuine achazobvunza about my profession, basa inini I am a civil engineer by profession. Ndine imba yangu, ndine motikari yangu. Vabereki vangu vane musha neimba. Imba iyoyo yandati ndeye vabereki vangu, imba yandakavatengera ende iri kutown. Chinhu changoshota i1, chashota mukadzi chete. Inini ndiri munhu wekuti ndakashanda for many years. Now yava nguva yekuti ndinge ndichiita settle down. Vedare ndo message yandakatumidzirwa namukoma vedu. If you meet the criteria iri kudiwa namukoma vedu avo, please feel free to inbox me ndobva ndakusanganidzai navo. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi, makadii zvenyu mukoma Nashi? Inini ndiri mudzimai ane makore 30, ndine mwana wangu 1, ndinoshanda stay in, ndinoshandawo kunzvimbo kunonzi kuWheatbank kuMupumalanga. Ndiri kutotsvagawo munhu wekuti ndinge ndichifambidzana naye, asi munhu uyu kana akauya mukoma anofanira ari munhu wekuti anenge ari serious. Kana aine mwana wakewo zvinenge zvakangonaka, but munhu uyu anofanira kuti ange ari around Wheatbank. Makore andino prefer it is 35 to 45. Munhu uyu anofanira ari munhu wekuti anenge achizvishandira pakupfeka, anofanira ari smart, anogonawo kupfeka. Admin, I will give you my number and I will give you my picture. Vedare ndo message yandatumidzirwa navanzvadzi vedu. Hanzi ndine makore 30, ndiri kutsvakawo murume who is between 35 and 45. Anofanira ari muWheatbank muprovince yeMupumalanga. Kana muri muWheatbank and if you are single and searching, feel free to inbox me. Nekuda kwekuti ndapiwa namba dzacho zvekare nepicture ravo vanzvadzi vedu ivavo. So feel free to inbox me ndobva ndakusanganidzai navo. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi, makadii zvenyu mukoma Nashi? Inini ndiri mukadzi ane makore 29 ekuberekwa. Ndiri kudawo murume ane makore 34 zvichikwira kusvika pa40. Munhu uyu anofanira kuvawo ane vana vake, nekuda kwekuti inini ndine vana vangu vaviri, 2 girls. Ndinodawo munhu wekuti anokwanisa kuzondida, ende kana ada inini anofanira kuti ange achizogamuchira zvese nekuda vana vangu. Munhu uyu anofanira kuti ave ari HIV positive. Please, chitupa changu vigai. Inini ndiri kurarama ndiri munzvimbo yeCape Town. Ndinodawo kuti munhu uyu kana akazouya kwamuri achitsvakawo namba dzangu, anofanira kuti ange ari murume ari machuwa, aneta nekufara, ava kuda kuita settle down, anoda zvekuti ange achizoronga neni tiri pamwe chete. Vedare ndo message yandatumidzirwa nemwanasikana uyu. If you are willing, please inbox me ndobva ndakusanganidzai navanzvadzi vedu ivavo. Hanzi murume uyu anofanira ari between 34 and 40 years. Anofanira kunge achigara munzvimbo yeCape Town. Hanzi inini ndine makore 29 ekuberekwa. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi, hello, how are you? If there is anyone anozvipira kuva mukadzi wangu wechipiri, munhu uyu anofanira kuva ari between
23 to 26 years old, it is fine. Munhu uyu anofanira kuti ange aine mwana wakewo, or not, it is fine. Brother, my app number ndiyoyi, but number yangu iyo yandakupai, it is for app only, because inini I moved from South Africa ndokubva ndaenda ndikanogara kuBotswana. Kana kuinewo mukadzi ari kuda kuti ange achiuya kuzogara pabarika, please ngandi inboxe panhamba dzangu dzandakupai. Vedare ndo message yandatumidzirwa namukoma vedu avo. At the end of the program ndichazokuverengerai the back story why vari kuti ivo vari kuda barika. If you are willing kuti unge uchienda pabarika, and if you are between 23 to 26 years, please inbox me, then ndobva ndakusanganidzai namukoma vedu avo vari kuBotswana. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi? So inini ndiri kutsvakawo murume who is above 30 and must be around Cape Town. Inini I am 25 years old. So if you are a man and if you are single and if you are staying around Cape Town, feel free to inbox me so that ndinokwanisa kuzokusanganidzai navahanzvadzi vedu ivavo. Hanzi I am 25 years ndiri muCape Town. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi mukomanashi, please hide my identity. Inini ndiri murume ane makore 36 ekuberekwa. Ndinogarawo munzvimbo yeJoburg. Ndiri kutsvakawo mudzimai, but mudzimai uyu anofanira kunge ari mudzimai wechikuru wekuti ndinge ndichizofambidzana naye. Munhu uyu ndinoprefer kuti ange ari mudzimai ari 45 years zvichikwira. Ndiye munhu wandiri kutsvaka mukomanashi. Vedare ndo message yandatumidzirwa namukoma vedu. Hanzi inini ndine makore 36 ekuberekwa, saka ndiri kutsvakawo mudzimai wechikuru. Hanzi ndinoprefer kuti munhu uyu anofanira kuti ave ane makore ari above 45. Ndiye munhu wandiri kuda. So if you are above 45, kana uchidawo kudata someone who is younger than you, please feel free to inbox me, ndobva ndakusanganidzai namukoma vedu ivavo. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Meseji yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi hello mukomanashi, inini ndiri murume ane makore 39 years. Inini ndiri kuraramawo ndiri muno muSouth Africa. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiisirawo nyaya yangu mudariro ezaidi. Ndinodawo mudzimai, but mudzimai uyu anofanira kunge achirarama ari muUK. Anofanira kuti ange achiraramawo ari pachokwadi. Anofanira ari mudzimai ari kurarama life yechokwadi. Ava kutoda zvekuti tinge tichitoroorana. Ende munhu uyu anofanira kuziva kuti inini ndine vana vangu. I have 2 kids and they are 2 boys. Kana aripo mudzimai ari pachokwadi ari kurarama ari muUK, ngave ane makore between 30 to 39. Vasiri pachokwadi, chimbomirai henyu. Vedare ndo message yandatumidzirwa namukoma vedu avo. Hanzi inini ndine makore 39 ende ndiri kutsvakawo munhu wekuti ari kuUK, inini ndiri kurarama ndiri muSouth Africa. If you are willing to get in touch with our brother, please uyai kuinbox kwangu so that ndinobva ndakusanganidzai navo.